Vateereri veSly Media TV makadiko ndinodaira kuti tinokuwanai muri vatano kwamuri ikoko gore riri kufamba iye zvinezvi mwedzi waApril wakupera. Tinotarisira kuti zvishuvo zvemwoyo wenyu tichireva maresolutions amakanga manyora pasi gore rineri kuti aiwa ndiri kuda kuzodai ndichizotanga ichi ndichizopedzisira nechichi. Tinodaira kuti aiwa zviri kufamba. Tinoramba tichikunamatira kuti Mwari ngaakupindurei minamato yenyu yese. Tinotendawo nekusubscribe kwamuri kuita kuTikTok, tiri kufamba YouTube, tiri kukwira Facebook, hatisi kubatika. Aiwa tinotenda nesupport yamunotipa. Rambai zvekare muchitipa nhau dzinenge dzichiitika kunharaunda dzamugere. Sedzandakupai panapa inyaya dzatinonzwa kuma followers, faithful followers regai ndidaro epano paSly Media TV anenge achitiudza kuti kunoku kwatiri kuri kuitika nyaya dzakadai. Saka tinokuunzirai nyaya dzinoitika munharaunda dzamugere dzichibuda nemuma WhatsApp imoma munenge muchititumira. Dzandinadzo dziri kupisa, dzinotoda kubata netauro nokuti pakaipa dziri kuita kubvira chaidzo. Regai nditange neimwe nyaya iri kuitika kunharaunda yekwaMurewa. Ine zita ndo Sylvester Tafumana isimbi yebasa ndinatatenda mapiri. Tiri kustudio yedu yekubhindura kunova ndo kwaku head office kwedu iye zvinezvi. Nyaya iri kuitika kwaMurewa ndeyekuti pane mumwe murume akachengeteswa musha nemuridzi wemba ndobva aenda kunoshanda kwaari kushandira ari ikoko. Ari pamba apa mwana wake akatanga kurwara zvinotyisa zvokupera simba zvokurara asingamuke zvokuti nanhasi mwana iya haasati afefenuka achiri kutotsvagirwa rubatsiro rwokuti angabatsirwe nani. Chakazoitika ndechekuti mwana uyu ave kurwara, pamba pavo vakatanga kunzwa izwi richibuda mune imwe imba iri pamba ipapo. Ndokuzotarisa kuti izwi riri kumbotaura yekuchiiko, wanike maiwe muzvezve muzvambarara nyoka hombe yakakura zvekukura zvezve. Tichakuunzirai nyaya iyoyo pano paSly Media TV tiri kuifambira. Chanyanya kushamisa ndechekuti nyoka dzakazara mukati menyika ino. Dziri pese patinogara tinosangana nadzo, kunyange mumaguta tinonzwa kuti apo parowa nyoka, dzimwe dzichibatwa mumba, dzimwe dzoshandiswawo zvekare nevaroyi. Nyoka ndo zvekare inonziyo yakafurira Eva mugadheni reEden. Iyi nyoka iyi yazoshura pakuti iri kutaura kuti makandiurayirei. Ndo mashoko ari kutaura. Imi zvakaoma zvinoitika pasi pano. Zvimwe zvinoda kutaurwa, zvinoda kufumurwa, zvimwe zvacho zvichigona kunge zvichigadziriswa. Muri yatambura, muridzi wepamba ari kutotaura kuti handisi kuuya ikoko. Kana mune zvamunokwanisa kuita itai, kana pane anokwanisa kukurapai nekurapanura pamba ipapo apo munogona kutengesa mombe dzangu dziri ikoko. Haisiyo yega nyaya iri kupisa munharaunda iyo Zimbabwe dzasvika mukati menzeve dzedu isusu kuno kuSly Media TV. Imwe nyaya iri kubuda nepachitongwizi apa. Mumwe mudzimai akanga aine murume wake wadanana naye kwenguva yakati kuti. Chakazoitika ndechekuti akazobatikidza murume wake aine best friend yake vachiita bonde. Izvo zvakamukatyamadza zvikamutyisa, akarwadzikana nenyaya iyoyi. Izvi zvakaitika mushure mekunge vambounzwa runyerekupe ndokubva vamuteya riva ravakamuteya nderekuti akaenda kumba kweimwe friend yakewo. Ndokubva ikoko kwaive nemunhu aizivana nemukadzi uyu. Ndokubva zvanzi ivo vanhu vaya vauya kuno kuvari vese nekuti makuhanga akutofamba kuti iwe vanhu ava vari kudyanana kani kusimu 2. Saka zvikanzi alright, kana vachinge vauya iwe uchiona kuti chii chiri kuita sei chiri kuitika. Ndopa akazozvibata akazoti aiwa iwe nyaya iri kutoitika ndeyechokwadi. Paanozokonfranta murume wake, murume waya anobva ashatirwa nenyaya yekuti abatwa kuti sei ari kudyanana nemumwe murume nekusimu 2. Chakazoitika ndechekuti mukadzi uyu asipo akabva aenda pamba murume ndokutora mbatya dzese dzepamba kutaura kudai zvemukadzi ari kurara pasi, hakuna kana nhumbi dzakasiyiwa. Uyewo zvekare izvozvo zvekutaura kwatiri kuita, masofa ese zvinhu zvese zvakatutwa. Ndokubva ataura kuti ndaenda kunogara kuMozambique chisara uve nerugare. Kudai izvi ndofunga vari kutotapirirana nekunakirana ikoko kwavari ikoko vachidyanana nekusimu 2. Muudza zvandiri kutaura inyaya yokuti varume vari kuitana murume nemukadzi. Tiri kuifambira zvekare nyaya iyoyo, tichaita mainterviews pano paSly Media TV tichiiteera. Imwe yandakabata zvekare inyaya inonyanya kusuwisa nekuti ine makuva matatu, baba nemudzimai wavo pamwe chete nemwana wavo. Uyewo zvekare kune hama yavo iri kupenga mushure mekunge mumwe musikana anobva kunharaunda yekumadziva, kuri kunharaunda zvekare kwavanobva iri mhuri yekwaMakoni vakashaya ivava. Chiri kuzotaurika ndechekuti zviri kunzi izvo pakatanga musikana anonzi Christina.
akanetsana nasekuru vemhuri izvi vanetsana. Pakazobuda mashoko ekuti zvino yamatanga ihombe inini handinzaro muchazviona. Pakazoenda vekwamakoni baba vakunobvunza kuti pane zviri kuitika kumba kwedu, kunyaya iri kuitika ndeyekuti sekuru vakupenga, sekuru vawakapa warning vaya vakupenga. Mushure mekunge vataudzana saizvozvezvo ndo pakabva pashaya baba amakoni. Mudzimai wachizoenda ikoko zvekare achinobvunza kuti ko imimi, mushure mekunge vafamba zvekare zvikanzi ko imimi muri kutiitawo sei chatakutadzirai ichi. Mudzimai achibva afa, mwana wokwakuteera semuruti iyoyo achibva afa. Izvozvi zvekutaura kwatiri kuita izvozvizvi kwave nemwana wekumhuri iyoyi ari muguta reHarare ane 8 years. Mwana iyeye ari kupoterwa nemweya wevafi vachitaura kuti takaurayiwa naKristina. Zviri kutyisa. Isusu takaita tsvakurudzo tikakwanisa kutaura nehama yekwamakoni nemunin'ina wacho achitirondedzera nyaya yatinoda kuti munzwe zvekare. Uyo rimwe sosi redu rakatipawo nyaya iyoyi, mudzimai takatifonerana naye tikaita hurukuro naye akatitumira nhoroondo yenyaya matangiro ayakaita tisati tataura nehama yavo vanhu baba mukuru vekwamakoni vachitiwo aiwa zvakasangana nemunin'ina wangu izvi zvarakutishamisa, inesuwo tiri kutofamba. Toda kuti titange kunzwa sosi redu richitaura mafambiro akaita nyaya iyi, tozonzwa zvekare baba vachitaura vakamirira mhuri yavo vachitaura kuti aiwa iye zvinezvi dog eat dog, abayiwa mumwena ngaabude. Uye hatizi kuzoita nyaradzo kusvikira kumhuri iyoyi kwacherwawo guva. Haisi nyaya yekutamba nayo, kuona pakutaurwa zvekufa kwemunhu inenge iri nyaya yakaoma. Ivo vacho takaedza kuvatsvaga, amai vaKristina nehama dzeikoko havazi kudayira mafoni. Ukadayira unodayirwa nemwana, ukasiya meseji havapindure. Tinozokupai audio zvekare yemusikana mwana waikoko watakataura naye achibva angotaura kuti amai havapo pari zvinezvi, asi chatiri kuudzani kuti havazi kupindura mameseji. Regai titange mhuri yeZimbabwe nekunzwa nyaya iyoyi. Kana kune zviri kuitika kunharaunda dzamugere musaregere kuti kune musikana uyu anonzi Christina Joel. Anonzi Christina Joel. Okay. So musikana uyu ane vanhu vaakanetsana navo, vanhu ivavo vanotogara kuchitungirwa kwamakoni. Akatanga kunetsana nasekuru vevanhu ivavo, sekuru ayabvo arasikafunga. Muzukuru wasekuru paakada kuti apindire achida kuenda kunorwirawo sekuru, muzukuru baafa. Muzukuru uyo akafa, mwana wake abva ada kuda kuzwa kuti baba chiita, mwana baafa, kwabva kazopedzisira mai. Mhuri iyoyo iri 3 years yakabva yaenda pasi. Zvekare zvakazoitika last year kutanga kunana yarinoti kubva ndoroba dzakaitika. Saka izvozvi zvakabva kunotaura nehama dzacho dzepakasiwa uko. Izvozvi nhasi kutaura kwandiri kuita nhasi, kumba kwacho kana Kristina kwacho Joel kwachimunemba katomuka kuine mishonga kuseni kwega kwega after 2 or 3 days parikutomuka pakatoiswa mishonga pamba pacho bhozi vari kurwisana. Pakatomboya nyuchi malast days ndikatopindira mai vacho murumu, saka ava vari kuhararo vari kuhone vari kunwa kubhozi vari kuti handisati takuzoita manyaradzo kanawo pasina venyini vaita sei yakaurayiwa iri ndeyekuchitungwira. Saka nyaya iri pakuti vabereki ava vari kuno kwandiri kuti ava vazotaura nyaya neyekuti vabereki ava vari kuno vaitoudzwa nehama dzasara dziri kuti mwana wenyu ane zvaakaita, kana vakavafonera havadayiri foni. Ndinoona kana vakaita mameseji vanga vasingapinduri, kudzamara ava vazotsvaga nhamba dzehama dzemusikana uyu, bhozi vatombotaura nemusikana uyu, iwe wakaita zvakati pahama yedu tiri kuziziva, udza hama dzako, iye aisataura. Saka hama ava pavakaona nhamba dzekutatu kana mai vacho vabva vabhuloka kuHarare havachatauri veni. Saka izvezvi vari kuHarare vakungozvitora vakawana n'anga yavo votouya vogadzira mishonga yavo kuti kuno wodzokera kuHarare, wouya woita mishonga yavo kuno wodzokera kuHarare. Nhasi patomuka pane imwe mishonga yanga iripo kazi
ipapo panze ipapo. Iye musikana wacho anobatika here? Ndiani? Musikana wacho naiye akachinjira mashoko nevana. Musikana hama dzacho dziri kumuvanza. But nyaya iyi yatozara bhozhi. Vanhu vazhinji vekuno kwanyamarudo vari kutoiziva. Asi aripo pamariko kumadziva ivo? Iye kunoku ere kunoku aripo. Ava vakachinjana navo mashoko vari kutozama kutotadza iye. Bhozhi ikoku kwacho kwainzi kune mwana ari kubudirwa achitaura kuti Kristina ndiye akaita nyaya iyi. Saka handizoti muchaitora sei kana kuti muchaibata sei. Bhozhi hama dzacho ndatobva bvamutaura nemumwe wacho anenge ebamunyi here weava vakashaikana. Achinditi takambozama kuti titaurirane murunyararo zvisiri zvorunyadzisana. Bhozhi mukaona nyaya yacho zoti vanhu vazvipira kuti ngaiende zvayo kana pamasaisai ionekwe nevanhu vese. Habachisina kuda sei? Avanomira zvakanaka. Habachisina kuwirirana. Ndogona mufonera ndichimubvunza kuti ndikuzwa nyaya yekumaraini kwenyu kuina Kristina mukati yakamira seyanizvi. Muri free kana ivo vachiri kuzviita secret. And kana inini musati matomufonera ndogona kutokupai nhamba yacho ari kuharare wacho. Mumwe wehama dzani dzemunhu uyu. Ndikutanga kudzai same statement randiri kutaura iro riri. Bhozhi nyaya yakuzitanga nevanhu vakawanda ende Handipa phone number yacho nandeweko ndeane family dziri kufa kune munhu ari kubudirwa ivo. ndiye ane family dziriko ikoko. Kwatoriwo kuharare koko. Saka handingamboti iye asati azviziva nekuti mushonga wekutanga wainzi wakadziswa nehama dzacho. Vainzi wakadziswa nevechechi mushonga wekutanga. Vainzi wakadziswa nevechechi. Bhozhi uyu vanhasi unofanira kuteedzera unofanira kunge watoti 4 kana 5 uchipamba pachimuka paine mushonga. Saka dombouya nyuchi. Saka vari kunge vari kutorwisa kuti isusu hadzisi zoita nyaradzo musi wa18 kana pasina afa nekuda kwenyu. Handizvona. Saka ava manje vari kutora kuda kuzviita secret. Bhozhi ava vari kutorongesana mumapurisa. Mapurisa akati ai nyaya iyi inokwazipanisi ingotanga maitsvaga. Kana maitsvaga kuti vanhu tozoona kuti inozofambisa sei dande rayo. Saka saka kana mataura naye munozondodza Bhozhi. Iye ndatongomuti chatanga ndataura navo. Kana ndataura navo vozokufonera. Saka ndira ndikutendere nhamba yake izvozvo. Iripo. Asi kumavhidhiyo aya haasi kusendeka here zvawava kumadziva iwo? Pari zviro zvimweni andiri kutoshandisa itori nyowani. Ndichaita kuti kana ndikawana mari pandinongogadzira foni yacho kana tikazongowana mukana wekuzosangana kana panyaya iyoyi kana foni yangu yara ndinongokupai Bhozhi zvinenge arikudongokupa. Iyo andiri kutoshandisa itoriwo imwe yandinoshandisa. Iyo yacho yakatongosveda saka ndikaigadzirisa patinongowana mukana wekuti tasangana ndinongokupai mavhidhiyo acho ende ndinawo ari mufoni momo. Iwe kwawakabva uko kwakamurehwa uko, amai vane mwana wacho akashaya kana baba vacho ane mwana akashaya havana foni here? Ndichaita kuti nditsvage nhamba yavo ndikupe muzongotaura naivo direct. Bhozhi ndakasiya iye muridzi wechishayikirwa nemwana achiti inini handisina kwandichaenda kana ndisina kuripwa mwana wangu. Saka kuti ndizomufonera kuti zvakazofamba sei kana zvakadii ndanga ndisina foni. Saka ipapapa foni yangu inenge yakatotanga kushanda nezuro iyo yandinoshandisa. Ndikozotaura naye ndianatotsanangurira nhoro ndezviri kuitika wepapa mupakera. Halo baba. Shemaradi. Chiri kuti kana kufonera ini inobva yati not available aminoti muye twina here. Maybe yangeri network uko. All right. Sasa tukwanza ngoita interview briefly here baba ne call yenyewe. Maybe vinogona zvomupira mari ameno tingota. Alright, ndozotaurawo kana yanikirika yapera ndozotora kufonawo. Ndandiri kuudzwa nenyaya ino involve musikana anonzi Christine.
yekuti pane mashoko akataurawo kuhama dzenyu akanetsana nasekuru here zvichizoteera rufu rwavo nevamwe vanhu vaviri vakazoteerera mumashure. Handizivi kuti ichokwadi here ichocho. Ya chokwadi Kristina akanetsana nasekuru wedu. Imimi ukama hwenyu naiye Kristina nasekuru avo hwakamira sei? Imi ndimani zita rakazara? Ini ndonzi Simbarashi. Simbarashi ani? Simbarashi Chindoko. Saka sekuru vakashaya ava ndisekuru pakuita sei? Ndisekuru hanzvadzi yamai vangu. Uye ndisekuru chaicho nematambudziko chaiwo. Akaonekwa. Ndine urombo vachindoko. Ndizvo. Zvakafamba sei kuti vaviri ava zvosvika pakupanana mashoko anova nhasi akusvika pakuti titi rufu rwasekuru rune chekuita nemashoko akataurwa naKristina? Maitira zvakaita ini ndakazongoudzwa kunzi vanhu vakanetsana vakashaudhana vakasvika pakushandisirana mushonga. Vasvika pakushandisirana mushonga ini ndogara kuHarare. Vasvika pakushandisirana mushonga sekuru ndo vakanetsana naKristina. But sekuru handivo vakashaya. Akashaya mukoma wangu inini ndiye akazoshaya nekuti mukoma wangu anga ada kupindira nyaya yasekuru. Mushure mekunge sekuru vakurwara njere. Saka zvadaro mukoma wada kupindira nhau yekuti ko sei imi muchinetsana vanhu vemuvhileji rimwe chete. Mukoma ndo pakati siye. Ko ivhileji ripi? Tinogara muvhileji rimwe chete ikoko kumadziva ikoko. Muvhileji ripi roro? Regai ndigozokutaurirai zvakati zarei. Alright, no, it's okay. Ndo tapfuurira henyu mberi nekutanangura. So maigurubva vachiti imimi manonetsana wewe wanetsana nemurume wangu achibva afa. Mushure mekuti vanhu vangona kunetsana sanhasi ka. Munhu angona kungoita 2 days kana 1 day munhu obva atoshaya. Saka isusu tinopedzisira kuzoita kuti ndiye anenge achikonzesa matambudziko akadaro. Maigurupu vakanobvunzawo nyaya iyi vachibva vanetsanawo futi maiguru vachibva vashaya. Mwana ndiye akazopedzisira kushaya. Mwana atonobvunza kuti saka imi muda kuenderera here. Mwana achibva ashayawo. Saka sekuru vanogara kuno kuHarare kuchitungwiza ndokwavanogara. Vari kurwara njere izvezvi. Ndakungovhunza pamonika ungangoita sekunge mubvunzo nhando. Zvino anogona kunge akataura mashoko kana kuti akachichidzira. Pane umbowo here hunoita kuti vanhu vafungidze kuti zviri kubva kwaari iye? Umbo huripo. Hwakafanana nebaba Chindoko. Umbo huripo. Mwana hanzvadzi yangu ari kuno kuHarare anobudirwa. Zvokutoti anototaura zita rake Kristina kuti akashandisa mushonga zvakadai akauraya nhingi zvikafamba zvakadai. Nanhasi unobudirwa. Ane makore mangani mwana? Mwana ane 8 years. 8 years? Kristina hamuzive? Haatomuzive. Zviri kuitika how regular zvekubudirwa kweshaviro riri kubuda pane mwana wenyu here? Mati kuti? Zviri kuitika how often? Zvinoitika mazuva ose zvinotongoramba zvichiitika nokuti anogona kumboti zororei but zoramba zvichiitika. Makatombotora here vhidhiyo mwana achiita saizvozvo? Vhidhiyo hatisati tatora but vhidhiyo tinokwanisa kana kutorera kana mangwana chaiwo. Handiti? Ndinofunga inogona kuzotibatsira nekudawo kuti vanhu vanozofunga kuti muri munharaunda muri kungofuremera vanhu nyaya isipo. Alright. Vhidhiyo ndokwanisa kukusenderai mangwana. Pari zvinezvi ndiri kubasa. Saka pakufiwa kuri kuita vanhu pfuurira henyu. Takambotraya kuti titaure nawo pamafoni. Tinzwisisane nyaya yedu yedini. Tigadzisane zvakanaka nenyaya yedu. But ivo vakambotanga vachidara mafoni edu. Vakapedzisira vasadaira makozi. Vakapedzisira kutoti bloka. Saka isi taona kuti aiwa zvakakodzera kuti nyaya iyi iende pamhepo kuitira kuti tingonyadzisana. Nekuti izvezvi hama dzedu dzakafa hatisati kana tambodziitira nyara dzona nhasi.
Saka taona kuti nyaya iyi ikaenda pamhembo pamwe tokwanisa kugadzirisana, tokwanisa kuwirirana, toenda pamwe chete. Alright. Makamboedza here kuenda kwa mambo? Kwa mambo takamboenda. Wakaita kuti nyaya yedu itsikwe-tsikwe. Nyaya yedu ikangonyararwa ikangonzi hapana ana chakataura. Makatoenda kukoti? Wangoenda kwa mambo chete. Kumba. Saka isusu takaona kuti nyaya iyi yakutonetsa kuti isusu tinzwisisane, sezvo tiri vanhu vemunharaunda mumwe chete, yakunetsa kuti vanhu tinzwisisane. Saka tiri kuti nyaya iyi dai yabuda zvayo kana pachivhiti-vhiti. Nokuti iwo vari kutraya kudhifenda, nanhasi uno vanotraya kudhifenda kuti nyaya yedu isusu isaende kumberi. Vari kutora maprofita, vari kutora n'anga dzavari kutora vachishandisa mushonga wachidii. But isusuwo tine n'anga dzedu dzatine tinadzo dzatiri kutotrayawo kutoti dai hama dzedu dzaramba dzichimuka chete, dzaramba dzitaura. Zita rakashaya vanonzani? Sekuru Martin. Iko mudzimai wavo vanonzi Gogo Susan. Nekonzeni mwana wacho anonzi Anesu. Alright. Saka pane mwana uyu ari kusvikirwa anenge achingotaura kuti ini ndini Christine. Anenge achitaura vanhu vakafa, anenge achitaura. Ndakauraya na Christine. Mazita anenge achitotaura zvekutoti mangwana ndikakusendera vhidhiyo munogona kuona zvizere zviri kuitika. Zvingatibatsira kuti nyaya yachona ive neumbo. Then vamuri kushandawo navo vari kuti pachivanhu ipapo nen'anga dziri kukubatsiraiwo idzodzo kumutsa mweya yevakafa, vari kuti zvichazopedzisira zvaita sei? Isusu takagadzirira zvese kwatiri kufamba takagadzirira zvese kuti whether you like or not, hatina chatakagadzirira zvese, nokuti hapana kusiri kufa, hama dzedu dzakafawo. Saka iye afanirwa kutoteerawo kwakaendawo hama dzedu ikoko, nokuti havachida kuti nzwisane pana tichitaura panyaya dzedu. Saka takutongotiwo isusuwo regai titongorivenjewo. Alright. Kunetsana kwavakaita muri kuziva kuti vakanetsana nanyaya yei? Handisati tanyatsoziva kuti vakanetsana nyaya yei, nokuti inini ndinogara kuno kuguta. Iwo vanogara kuruzevha. Alright. Tino urombo nedambudziko ramakasangana naro uye nezvamuchiri kusangana nazvo zvokuti mwana wezera iroro anobudirwa achitaura izvozvo, kutoshungurudzawo futi mwana wezera rechidiki. Samashoko enyu ekupedzisira tichiisa nhoroondo yedu nehurukuro yedu pano paSly Media TV ndeyekuti chii? Kana pamwe ivo vakateererawo vemhuri yacho nayo kwana Christine. Mashoko angu ekupedzisira inini ndeyekuti isusu hatina chatichatyamba, nokuti hama dzedu dzakafa kudhara. Saka kana n'anga dzavo dzichikwanisawo kuti ivo varege kufa, isusu tikamira izvezvizvi kutoti vanofanirwa kutofawo semafiro akaita hama dzedu. Ndo mashoko angu iwayo andoda kungovasira. But kana ivo vachikwanisa kuti vauye titaurirane, ngavauye tinzwisane totaurirana pamwe chete. Alright. Musati maenda, ndezvipi zvamuri kutarisira pakuti pakutaurirana kwenyu muitirwe nevemhuri vamuri kuti vakashandisa mushonga wekuti hama dzenyu dziparare? Zvinodhipendawo nekuti ivo vari kuuya kuti tigarisane towirirana here. Kana vari kuti ivo torega toramba tichingoenda mberi tisingawirirane, zvatinoita kuita ndezvekuti ivo vanongoramba vane saidhi ravo, isusu ticharamba tine saidhi redu. But kana vachida kuti tiwirirane, ivo vanongouya woripawo sekuripawo kunongoitwa kuri pangozi. Ndo mashoko angu iwaya. Tinotenda vachindoko, ticharamba takatarisira kuti muchazotitumira vhidhiyo zvinenge zvichiitika pamwana kana achinge akasvikirwa achitaura. Tokumbira kuti mugoritora riri pani. Halo, makadi? Tipeni makadiyo ndiani? Ndikataura namai Christopher. Ayewa. Notenga chimwe. Avapo. Ngupa notenga chimwe chimwe.
ndingazovabata sei? Ndimani munotaura nawo? Ini ndetwa Sylvester Tafumanei. Ndiri mutori wenhau wekuSly Media TV. Oh, Pane zvandinoda kuvabvunza. all right. Munogona kuzoti kana mapa vari muzondibhipa tinzwe kuti nyaya iri kutaurwa maraini yakamira sei. Vatiudzewo saidhi ravo. All right. Zvakakosha kuti vatiudzewo saidhi ravo kuti tigone kuziva chokwadi. Sevatori venhau kuti pane kuti tingonzwa nemakoho. All right. Ndikutaura nanapa. Mutaura nemuzukuru wavo. Muzukuru wavo anzani? Na? Muzukuru wavo anonzani? Ndonzi Ruvimbo. All right, Ruvimbo waitako. All right. Mazvinzwira mega mhuri yeZimbabwe zvinoyera nezvinoda kufumurwa zviri kuitika mukati menyika ino yeZimbabwe. Kana uchifungidzira kuti hakuna varoyi, hakuna urombwa, hakuna vanhu vanobata-bata, hakuna mishonga, ati mazvinzwirawo kuti payadhi peava vari kufungidzirwa kuti ndo vakatanga kushereketa kuti vehama dzavo vamwe vatange kupenga nekurasika njere uye vamwe vabva vaenda kwamupfiga nebwe nekuda kwezvakaitika izvi. Mangozvinzwirawo mega kuti zvinhu zviri kuitika pano pasi hazvina kumira zvakanaka. Pamba pavo paakumuka paine mushonga zuva nezuva zvichireva kuti paakurwisana n'anga zvichireva kuti anozokundwa ndiani. Asi katinoziva kuti panorwa nzou chinokuvara huswa, nekudaro hatizoziva kuti rimwe guva rine zenge rakumba kwani. Zvinhu zvinotanga kuavhoidwa. Vedu kana mune nyaya dzakafanana naidzodzo, endai kuna mambo vari kunharaunda dzamugere, vanogona kukufambisirai nyaya nenzira yakanaka kuitira kuti tisarasikirwe nevanhu vakawanda vanenge vakanganisirana varipirana. Ndosaka madzimambo enyika ino vakapuwa masimba ekuti vamire nenyaya idzo vagofamba nemi. Kana pane uroyi kana urombwa vanokutenderai muchifamba nemachinda avo kuti munoona kuti nyaya yenyu ingafambiswe sei muchienda kudzin'anga kana kuti kumadzibaba. Nyaya yobvundunyurwa zviri pamutemo, vanhu vese vakateerera pasina makuhwa. Panobatwa muroyi wobatwa muroyi, pane anoita urombwa wobatwa urombwa, pane vanoripirana vobva varipirana. Zita Sylvester Tafumanei, rambai muchitipa nhau dziri kuitika munharaunda dzamugere pano paSly Media TV tigodzifambira. Simbi yebasa ndina Tatenda Mapiri. Tinoti ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvakasara pavideo section pano paSly Media TV.